na mvisapa na baba paul kudya vide achiguta paul kupfeka hembe dzakanaka kwa kumeendesa kure kwa kumpa mafriends ane moyo yakashata mafriends ekuti unotamba nawo kana une mari kana zvakuzi wazwe waita dambudziko hapana ononi anopuhwa mafriends ake vayo haanodya nditenge rodoro ndine nzara anotengera mafriends ake achidya achifara asi mwari zvaanoita wabva pana mwari wona zvaakuita mwari uya mwari anouyisa nzara kunyika ikoko mafriends aya kuda kuti apa pafriends yangu ive ningi uya pano hapana mufundisi kabvumvute hapana mufundisi marange hapana sadunu hapana mungona zvaita Satan amba mafriends akashata akutora mafriends aya akutenda nawo kure mwana mbaradza anofunga akanzi unoita basa rekuchengeta nguruwe munoziva nguruwe here ndofunga musani maibata nguruwe mhuka ine utsvina nguruwe imhuka yakashoreka ndofunga ndomhuka yakashoreka pasi pese ndoinotofunga imhuka yakashoreka kunyanya majudha mazuva acho iwayo nguruwe ndomhuka inge yakashoreka mhuka inge iri padzasi mhuka yekuti munhu akaona nyangwe ikarasika hamheno kwaenda ndabasa nayo because mhuka yakashoreka hapana munhu anotombo yuti nguruwe yangu iripi kudya nguruwe kwake ndofunga mune michiyatsvina